Oh, all right. Okay. All right, so today we are looking at the power of knowledge. The power of knowledge. Simba reruzivo. Powerful. Knowledge is a very good thing. But this is my issues are kusangana nemumwe wedu muupenyu. Matambudziko akasiyana tirikusangana nawo. Chiri kusaka kuti tinge tichitadza kubuda maari kana kuti zvingasake kuti tinonoke kubuda maari. Inawo yekuti hatizivi kuti anopera nekuita sei. Dambudziko rese raunoti rakakura, kukura kwaro kuri behind ignorance dzako pamusoro paro. Nekuti ukaziva kuti rinopera nekuita sei, unoita zvinoripedza. You know, knowing something, know the first stage, your victory. Even vanoita zvehondo zvekurwa pamakarekare, vaiti vasati vaengenja muvengi wavo, what they would do was to send spies. Right. That's why you discover that even when Moses was about to enter Canaan, akatanga atumira maspies, vasori, vanonzi vasori, ndopanga paina na Joshua na Caleb, vakaenda vakanosora nyika yeCanaan. Ndopa vakazoona ka vana vaHangikini vaAnaki vaizonzi utinenge mhashu maziso avo. They went and spied over the enemy and came back with a report. Saka now unofanira kuziva kuti muvengi wauri kuda kuingenja anoshandisa maweapons akaita sei, strategy yavo yakamira sei, army yavo yakakura sei. Even Jesu chaiye pane paakapa example kuti even usati wandorwa unofanira kutanga waziva strength ine muvengi wako, so that kana uchiona kuti haukwanisi kurwa naye, chaungatoita kuwirirana naye moita a treat and more preserve a peace than to engage an enemy akakura. Kana uchienda kunovhima mhuka musango, unototakura imbwa nemapfumo nemakano anoenderana netarget yemhuka dzaruda kuvhima. Zvekutoti kana uine mbwa nepfumo rako uchivhima, kana pakamuka nzou, auitananisi chako chaungatoita kushedza imbwa shiyo handicho chatiri kuvhima nda nzou haivhimwe nembwa. Saka knowing even what you are dealing with zvinokubatsira pakupita put up a better battle and a better fight against the enemy. Dambudziko riripo nderekuti kumasvondo isi vafundisi takadzidzisa church pamusoro paMwari akanaka. Vanoziva kunaka kwaMwari vanhu. Mwari unenyasha, they know everything about Jesus. Nekuti takaudzana kuti vhangeri ngainge iri pamusoro paJesu chete. Jesu ari kuzikanwa nekunaka kwake. Okay. But muvengi avamuzive. They do not know how the enemy operates in their lives. All right. Saka with the information they have about how good their God is, they are now wondering where their problems are coming from. Because they are ignorant of his devices. They do not know how the enemy operates. Havaziva kuti Satan anoshandisa the human spirit. Those are some of the strategies which the enemy uses. Anoziva kuti imimi pachenyu mega chake kungoya kuzoplanta seed yeruvengo unosara movenga na mega iye asisipo. That's one of his strategies. Saka you do not know kuti strategy yake iri sei, you cannot win the battle. Saka ndo panouya the power of knowledge. He speaks kuna Daniel, I think chapter number 11. Anoti they that know their God, yes, shall be strong. You see now, they that know their God, know. Okay. Pane kuva nezvivindi zvokuti ndoziva Mwari usina knowledge chaiyo ya Mwari, izvozvo zvinokurovesa. Zvivindi haisi simba.
So you know of him, but you don't know him. Ndokudira ka. Unoziva nezvake but haumuzive. Wakaverenga, ukaona pamatelevision, ukawa pamaredio, ukatozviita izvi. Ukati hatozviita zve. Watose vana vaskive. You see now. Vakanzwa kuti kuna Jesu waPauro anopota achidzinga madhimoni. Saka havana kunge vaine ukama kana vaine ruzivo naJesu. Vaiziva nezvake kuti anoita zvekudzinga madhimoni. Saka now those that know their God shall be strong. Where is the strength coming from? From knowledge. Okay. By just knowing him, they become strong. Then they do exploits. So knowledge is power pakudi. Is power pakuti buru remombe. Rine strength. Okay. Minus knowledge. Kamwana kane 12, 13 years. Hakana strength. But kanoziva kuti Mwari wakatipa simba pamusoro pemuka. Saka chii chakanoita? Kanoshedza kuti yapano. Koisa geja. Koisa ningikini chinonzi chitorobo chinonzi chikei pamusana womombe. Yotanga kutinwa iyo ine simba ichipinzwa mumuforo. Yonobuda uko. Yodzoswa nemunhu asina simba ichitungamirwa. Why? Haina knowledge. This is powerful. Haizivi kuti ndakasimba. Haizivi kuti mufana ndikamusimudza nenyangano nouya uko. Inototi uyu ndi master. Saka now if you do not have knowledge, unomhanyiswa nezvisina simba zvine ruzivo. Saka kusimba, that's why you're not munhu anosimudza simbi stereki. Anorohwa nemunhu wekarati. Munhu wekarati anoziva kurova. Nemaparts nepekubata. Ukavhuna apo unogara pasi hazvina basa twakasimba sei. Nekuti pati yakati haijime. Vanotoziva ma-weaker points. Uyo ane strength. Zvokuda kuti ndikakubata ndokupwanya. Uyo anotoziva kuti unoita sei kuti kana ukasangana nemunhu ane simba, unoita sei kuti asakubate. Umurove asina kuku. Saka nesimba rake anorobwa. Nemunhu asina simba ane information to that particular area. Go for the jugular. So you discover some of the demons that are terrorizing us. Ana simba sara Mwari watakagamuchira isusu. Watinoziva isusu. Chinoita kuti ave ne-advantage of our lives. We do not have information. Maybe we have the information, Bishop. I may look. Please correct me. Maybe we have the information. I was having lunch with friends yesterday, actually. I thought I was supposed to be there. You will join us soon. No, but I can't remember what I said. But then he then responded and said, when he said it is finished, he meant it is finished. Therefore, and then a lot of Christians also say it's under the blood. I am now a new creation. Saka knowledge yedu iripo asinofunga irikuda ku mungugadzirisa chirefu. Ndapera pa. Okay. So anditiri kuona knowledge yacho kuti toziva zvinhu zvisizvo. He said it is finished. Right. Amen. Maybe Kwanzi, it is finished. What does it mean in Shona? Chapel. That's not correct. Okay. It means one thing. Okay. All right. Maybe grief, matambudziko, strife. Shona even in Bible yakatonyera kuti zvapera, but that's incorrect. All right. Kana Jesu akati it is finished. Zvikureva kuti akati chapera. Kana kuti rapera. One thing. What is this one thing? The power of sin. When he went at Mount Calvary, he went there as the sin offering. Saka paakasvika paye achidhila nechivi, ndicho chaakati chapera. Pane zvinhu zvakaitwa naJesu kubva achizvarwa, achikura,
achienda pacross achindofa achindomuka achino ascend. Anditika, there's the life that Jesus Christ lived, that is 33 years dzaakararama panyika. Anditika, paaitorarama panyika ipapo, anditika, wakava murombo kuti isu tive vapfumi. Ndizvonai. Okay. Right. Jesu anga asina zvinhu zvaiwanikwa navamwe vakapfuma. Izvozvo wakazviitira kuti paite a divine exchange. Urombo hwedu huchienda paari, upfumi hwake huchiuya patiri. Anditika, ndokubva abva ipapo, ndokubva abatwa navatorwa maRomans, ndokubva vamurova, ndokubva atsemuka muviri pakaita mavanga, zvikanzi namavanga ake takaporeswa, which means mastripes airohwa Jesu ayaya aidhila nesickness, anditika, and diseases. Right. Ndokubva apedza ipapo, ndokubva aroverwa pamuchinjikwa, ndoma emavanga futi anotara pamusoro pehealing. Then kufa kwake, manditika, yes, kwanga kuchifanira kuri kufa kwedu isusu. So he gave us everlasting life by his death. How did he give us his everlasting life? By taking the sin away from us. Dopakat, it is finished. Saka pachiri kunzi iti unofana kuzoti chii sikuti zvese paitorarama on day-to-day lives anga ane different issues dzinosanganikwa navana vavanhu dzaaiadressa. Cross ine zvaiadressa. Ndosaka uchiona kuti kana zvanzi watadza unoenda pamuchinjiko ndopakaadresiwa sin. Anditika, ropa raJesu robva ratishamba kuzvivi zvedu zvese. Saka ndiri kuona here kuti zvamwasitarazvo kuti vamwe vanoti it is in the blood. It's not everything. The blood basa rayo nderei. Ropa raJesu nderekusuka zvivi zvenyika yose. Remember paanga achienda kuJorodhani kunobhabhatidzwa naJohani. Johani paakaona Jesu akati, behold the lamb of God that taketh away the sin of the world. Zvinogonekwa nechi? Neropa raJesu. Saka knowledge iyoyo kana ustorina unosasa ropa raJesu kuarea dzemari. And money answers to money. You understand? Yes. Now, yet money in a principle yayo inoishedza. Saka iwo ukati tine ropa, ndosaka vanodaro vacho vakasakara. Hanzi vane boost to your left leg, right? And you see why? They become bitter when things do not work. They think they know how to do things, but knowledge yao is limited. Like now, if I begin to minister about the blood of Jesus, unofunga kuti nhamo dzese dzinoperera muropa iro. Pawanzwa sermon ichitaura pamusoro pekutenda, unofunga kuti zvese zvinopereramo. Number each and everything chatoita nezvozvo is a key inoto unlock a certain door. Correct. Mu Christianity hamuna master key, mune ma keys. Ndosaka Peter akatonzi, I shall give you the keys. Kwete I will give you the master key. Kunamata hazvipedzwe one area. Saka unofanira uchitoziva kuti challenge yandiri kusangana nayo inopedzwa nekuita sei. Pane pamwe Jesu Kristu paakadeliver munhu anga ane chirwere chepfari. Vakatomubvunza kuti inini madeliver munhu sei isusu tatadza. Zvikanzi type haiende chete unless wanamata nekutsanya kuzhinji. Kunotonzi kuzhinji hakusvika one day kana 2 days. Kunotori kuzhinji ndokunoadressa mademons aya. But iwe unogona kuapproacha same demon uchiti iyi ndinondishandisira faith. Ugoona raramba kuenda kuti but why ndine kutenda? Why zviri kuramba? Hausi kuzwa you have used a wrong key pasituation iyi. Ndosaka akaudza Usaya Bible zvakanzi my children, my people, they perish because they lack knowledge. Yeah. So unotoona here kuti lack of knowledge inotounza kuparara. And chinonakidza chinhu one, akatoti my people, haana kuti people. Akatoti vangu. Listen to me. Not Vasatan. Vasatan vane knowledge. I want to tell you something. Tell us. Ku area yao ne ku department lao vane knowledge.
They know what to do to have what they want. They listen to detail. Munoziva kuti kusatanism kunotori nemabhuku anoraviwa. But kunotori nebhuku rinoraviwa risina anorava. Ukatova mufundisi kana uchida kusara uri wega, ita mufundisi anoita zvebhuku. Vanhu vakuda mapipi. Vanhu vanoda kuyambuka, but havazivi kuti kana wayambuka, even wakabata testimony, netestimony yako inotoda knowledge yekuramba iripo. Do you remember there was a man I got up a pool of Bethsaida? Yeah. For 38 years. 38 years. Jesus Christ goes there and eventually delivers him. Ndokuvatakura meti yake ndokuvaenda. Zvinonzi later on vakasangana kusynagogue. Ndokumhoresa Jesu makadi ndini mouya wokuporeswa nemi. Wokubzvanzi over pool of Bethsaida. Oh, okay. Ndine information yandisina kukuudza paya. Go and sin no more. Otherwise, a worse situation will come if you sin again. Urikuonera kuti Jesu arikuziva kuti ndamupa deliverance. But deliverance yake inotoda information yekumaintainwa kwayo. Kuda knowledge, da wisdom. Chakambounza zvinhu izvi. Akasachiziva kuti chii, anonoita futi chodzoka chakadhabhula ndamo yaitsvina ikabuda mumunhu. Inoenda kunzvimbo dzakaoma. Ikasvika ikoko inoramba ichitenderera, ikaona zvisina kunaka inodzoka kuno. Yosvika mumba mayo makatsvairwa. Muri kunzi mumba mayo ndemauri iwewe. Temberi. Zvonzi kana yaona kuti makatsvairwa, inoziva kuti takambobviswa. Which means munhu uyu kwaanoswera kune simba rinotibvisa, saka hatigoni kupinda takadaro. Zvanzi inonotora mimwe ya 7 yakaishata kana kuti yakaipa kupfuura iyo. Wakomana tibatsire main power. Kuti kana ndadzokera kuya tisabva futi zvokumhanya. Zvonzi naJesu zvino magumo omunhu uyu achanga akashata kudarika mavambo ake. Which means kutodeliver usina information yakakonzera kuattack is more dangerous than kutogara usina kudeliver. Because you need to know how to maintain. You need how to maintain your deliverance. Yes. Okay. So it means kuti murume uyu anga ari pa pool of Bethsaida chakambesaka ave paralyzed kubva muhuro kusvika kutsoka inhau yesin. And haisi any other sin. Ukatonzwa Jesu achikuudza kuti go and sin no more. Wozi munhu anotava manje. Munhu anorarama sei asingatadzi. Ari kutoziva chivi chacho. Chakamukonzeresa izvozvo izvi. Chivi chacho chini Bishop? Handizivi kuti achina kumentionwa. Zvangofanana nemudzimai wewe anga akuda kutakwa namabwe navaFarisi. Ndokubva anzi asati atadza ngaamuteme. Ndobva pashaya akamutema ndobva waenda. Akatoudzwa zvakanzi neniwo handikupi mhosva, enda asi usanotadzazve. Ari kunzi enda asi usanoita zvakare upo. Okay. Anogona kutadzawo zvimwe zvinhu. But saka ade kutemwa ndochaari kunzi go and sin no more. Saka whichever this guy did, ari kuudzwa naJesu kuti do not repeat the same thing chakambosaka uye nedambudziko. Wafoira maths wanga uchistada usati waregister futi ndinodzinyora futi tanga wagara pasi newe muri 2 wega. Muri 2. I like that. Muri 2 wega. Muri 2 wega. Moita ka press conference takambenge tafoira zvaita sei. Yeah. Wona kuti okay saka chandifoirisa apa ndikuti maybe maths ndanga ndichidzita ndega ndisina mumwe ane ruzivo nachifungwa ndinodzigona. Saka this time pandakuita maths handichaita ndiri ndoga because ndega ndaprova kuti handikwanisi kuzvipasisa. Ndakutsvaga a tutor, somebody anogona kundibatsira ane information iri nani kudarika yangu. That's knowledge. But kana usingazivi unoti ndinofunga kuti hope dzanga dzakanya ndakanonoka kurara saka maybe zvimwe zvacho ndakwanisa kuzozvipedza. No, uri kukanganisa. Cheka first chakambosaka ufuere in the first place. Wabuda marriage zvinhu zvabhenda. Anditi. Usafurirwe nemweya wako unokudza kuti munhu wese ari wrong right. Gara pasi futi. Uzvibvunza kuti inini chakazenge ndaitawo kuti temper yake iluzike to that extent. Chi, ndinenge ndinozonyanyawo hasha ini. What do you do now? You begin to pray and begin to exercise loss of anger. Deal with your human spirit. Yes, you are now dealing with yourself. And you're saying, Pandakunopina in the next marriage, I want to be a different person. Zokuti murume wanchawanana naye akasangana newe kudhara vakabvunzana. Wekudhara ngaita nganopenga.
mukadzi urutanga neashende upi tinogarisana ini kana ndikatoita zvokupenga haatombotsukunyuki alova maybe anenge achinja usati munhu wakaseparata naye kekutanga nekechi2 nekechi3 nekechi4 vakasangana anenge atara one issue musoro pako. It means uri kuleka knowledge muarea dzauri kudonha. Then maybe zvachazobata some of the things that zvachabata next week kune inonzi source of power. Okay. Munhu ega ane source of power. Saka even those that fight you vane pavanenge vakatsika zvokuti ukasapaziva haugoni kuvakurira. Ndinofanira kupaziva here kana kuti ndinofanira kuziva simba riri mandiri nesimba riri mune wandinotenda? Do I have to necessarily know where zvombo zvemuvengi wangu? Okay. Do I have to? Yes. Oh, because power riri misplaced arishande. Okay. Yes. Ukanamatira a situation iri kuda kuti upe uri kuwaste power. Can I just say good morning to Gideon Chavanga, who is watching on Facebook. He says, I think Bishop is talking about the spiritual codes. And the spiritual codes, keys, the different keys. Yes, exactly. Simba Fadirepi says, Bishop, my bouncers are waiting for you outside the studio to escort you. Kuti mushike kumba zvakanaka. Because shoko renyu iri. Rikutiudza kuti azvizi zvese zvinongonzi under the blood. Kana kuti it is well. It is well. Or it is finished. No saka chikristu chisina that relevance kuvanhu vakawanda kunyika. Because isusu vacho zvinoita sekunge zvineka kunyeperana mukati. Zvokuti munhu ari kubva munyika ari kuuya mamuudza izvozvo anosvika akabatirira izvozvo oizviedza zvoramba. Conclusion yake ndeyekuti zvechechi hazvishande. They go out. Unoziva here kuti it's easy to convert munhu anga agara asina kwaanonamata than kuconverta munhu anga aiswera ari mudzin'anga. Why? Because kudzin'anga vanoziva kuti wakatora icho ukasanganisa ukataurira zvakati munhu atokuvara. Kune maresults ari instant. Isusu tosvika kuno kutoti no ngatitsungei pakunamata zvinoita. Vanhu vanetsana mumarriage. Why can't you just do the practical thing? Sit them down. Vabatsirei than kuti ngatinamatei kuti murume wenyu adzikame. Muri kumboziva here chikumbosaka kuti asadzikame chii? Muchamunamatira kudzikama achadzikama. But mudzimai uyo ari kubva panapa ari kudzokera futi achinoita zvinhu zvinosaka uyo asadzikama. Achanyanduka futi. Saka basa renyu nderokungopota muchinamata zvisingaperi. Why? Because hamusi kutarisa kana kuaddressa the source of the problem. Yes. Saka now if you are dealing, that's why you find with Jesus Christ when he was dealing with similar cases, why shandisa different methods? Ane mapofu akasiyana akaporesa vakafanana nana Bartimaeus akangoti ndoda kuti ndione zvakanzi chiona ndobva avhura maziso ake Bartimaeus. Mumwe wacho zvinonzi akamutora akamuendesa akabuda naye kunze kweguta ndokusvika ikoko ndokumunamatira akamubvunza kuti uri kuona here zvikanzi ndiri kuona vanhu vanenge miti ndokubva zvanzi ndobva amunamatira futi zvakanzi uri kuona akuona zvakanzi right. Now that waakuona, do not go back into this city. Tsvaga kumwe kwekuenda ukatodzokera imomo zvinokudzokera. So which means ubofu hwake wanga une chekuita necity yanga ari. Mumwe wacho akangotora mate ndokubva amixa nemadi ndokubva anama maziso nomunhu ene ndokubva amuti enda kurwizi runonzi Siloam unoshamba ikoko. Munhu ndokuenda kuSiloam ndokunoshamba ndokuona. These are three different blind people vari kuaddresswa in different manners. Why? Chakambonye chava atakira maziso zvakasiyana. Saka Jesu haamisplace power kuti ndinonzi Jesu wese wandationa anoona anozviziva izvozvo kuti anogona kuzviita but anoaddressa anodirecta simba rake zvine information. How can we get this knowledge? How can we equip ourselves with this knowledge so that we don't misplace, so that we don't shoot arrows in the wrong direction? Number this one. Power of knowledge. Number one, seek knowledge.
kuvatendi. Tarisawo uchipinda muchechi, tarisawo mufundisi wako kuti anozivawe. Because ukagara under kuti unotoziva kuti tinenge takangofananawo. Vanozosvetukawo zvavo but takangofanana. Izvozvo zvinoita kuti urambe uri ndonda pamweya. Number 3, verenga shoko raMwari iwewe wacho wega. Read the word of God. I was telling somebody, how do I understand things the way you understand them? Ndikati, number 1, before you try to study the Bible, read it. Read to know what just happened. Okay. Kutongozivawo kuti Abraham wakabva kunyika yakati akanzi ngaende kwakati akazofamba akazobereka ningi. Izvo haisi study iyoyo. Kungoverenga sekunge kutoverenga novel. Kuchiverenga shoko raMwari kuti kutonge uine information. Wapedza kuverenga nawo wakudzokera kuzvinhu zvawakaverenga wakunoita inonzi study nemeditation. Sei nei zvakazodai saka okay saka zvakadai mweya mutsvene achikubatsira uchinamata. Handiti kana une zvimwe zvausikunzwisisa wakutsvagawo vamwe vanhu vakaita sefana vafundisi vanogona kubatsira apa ndisikunzwisisawo paarea yakadai. Ukaona munhu akutsvaga mazuvano anesana nemurume wake akadzingwa kubasa akati ari kuti adzokere kubasa, haasi kutsvaga knowledge kuda kungozivawo kuti kukingdom kwandiri kunofamba sei. Oh, yeah. So many questions now pouring in, and look at the time. It's just 3 minutes before 10 o'clock. How do you use revelation knowledge on fighting witchcraft practices? That's the first one. And can you fake a miracle, Bishop? Yes. Okay. Which one? Fake a miracle? Yes, you can fake it. And iko kutofeka kwa miracle. Munhu anofeka miracle anozviita pavanhu vanoziva kuti vari ignorant. Because kana usiri ignorant, yes, you start to question. Indeed. Pane chechi yaiti kana yapedza kushumirwa vaienda kumba vonotostarta kuti zvangataura naBishop the Bereans. Zvirimo here mumagwaro. Yeah. You understand? Then zvikunzi revelational. How do you use revelation knowledge on fighting witchcraft practices? Okay. Fighting witchcraft practices. Number 1, unofana kuziva kuti witchcraft iri kuoperate mu life yako kana mu life yemunhu waruda kuedza kubatsira iri at which level, because witchcraft iri levels. Okay. Right. Saka ukaziva kuti iri pa level ipi, now ndopa unotanga ku understand the weapons that you need to use against such levels of witchcraft. And you must also understand kuti munhu waruda ku deliver from witchcraft kana ari iye ari associated na witchcraft. Number 1, achaida here, because kana achiida, no matter how much you try to deliver them, you cannot deliver them. Kwa isusu zvedu just peers kungoti zvoni Clement neni ndikususpecta kuti I think problem yandakazoita inyaya yekuti Clement wakanobata ini ndakuda manje kuchiti ndifight that. How do you go about that one? Okay. Number 1, ukasuspecta kuti Clement akanobata anditi usingaziva kuti akanobata how, you cannot. Oh, okay. Ndozvanotapa unofana kutoziva kuti witchcraft yakanobata ndeyechii. Kana wanayo wakunamata accordingly. I don't know, Bishop. Shall we conclude this one here next week and then start on a new topic? I think so. Okay. Thank you so much, Bishop Musa. It has been Soul Food, and today we were talking about the power of knowledge. Hanzi verengai.